Tinokuchingamidza muchirongo chenyu Dark Secrets and Confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. I hope you are having a wonderful Wednesday. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimbere tete. Face check, hip check, chivakashure check, yellow ganda check. Ndini zvangu ndaifunga zvinhu izvi mupfungwa dzangu ndakatarisa mbuma chitrobo chaiva mberi kwangu. Ndikadiwa nemwana uyu ndichaita mbiri yekuti akanosimudza tambo, mushini, simbi, baba chero mumusha, chero imo mumusha ndiye akambonzi aroora mukadzi wemhiri. Hakuna tete indini hangu ndaitaura mwoyo mangu ndakatarisa munzo wemwana waiva mberi kwangu. Tete ndiri murume wechidiki uye ndakauya kuSouth Africa makore atoti one day. Ndakauya kuzotsvaka zvandingandiraramisawo. Basa ndakariwana tete zvakanaka ndikasvikirawo kumukoma namai guru kuti ndiwane pekutangira. Ndakagara namai guru nemukoma kwemwedzi mitatu. Ndikatiregai ndichirumukawo nditange kutsvaka chino nechocho sezvo ndainge ndabva zera zvangu. Ndakakanda shoko zvangu kumusikana wemberi kwangu andichati Pavi aiva musikana wechirudzi chechixhosa ari mugare nechizvarwa chekuSouth Africa. Ini tete ndainge ndada chibhebi chaiva mberi kwangu. Ndakanokumbira madigits ake efoni, hana kumbozengurira kundipa. Ndaifunga kuti ndichaudzwa magaramoyo sezvo ndainge ndisiri chizvarwa chemuSouth Africa, ndiri muforena sekutaurwa kwazvinoitwa. Asi musikana uyu akandipa namba zvisina kana noise mukati. Ndakatodzidza paya kuti vamwe maSouth African vakadzi vanoda varume vekune dzimwe nyika vasiri vemuSouth Africa vachinzi vanochengeta. Ndakamukanda shoko nerudo Pavi, tikatotanga kufambidzana naye zvakanaka. Mugoona tete mukoma wangu vanova ivo vakatanga kugara muno vakanditi mwana wamai uyu kutsvukira kunze mukati rizere masvosve. Handina kumbozviteerera. Ndakaisa matanda munzeve tete. Mukoma wangu aizama kundiudza kuti outward appearance aiwa vanhu ivavo vakanaka chose, asi vaive neumwe hunhu hwakachonjomara. They are not white wife material. Asi tete nekuda kwekuti I was blinded by love tete, nekuti patainge tiri kufambidzana ndaisaona character flaws apavwe. Chimwe chinhu chandaifarira, I loved the attention yandaipiwa kubva kuboys dzangu kana ndichinge ndinaye. Tete ndainzwa kuti zvakanaka kuva pano. Takazotuma tsamba kuna malume vake kuti tainge tafunga kuti Pavi achiita muroora wekwamusipa. Zvese zvakafamba zvakanaka musi tete. Pavi was now officially a Mrs. Takagara makore matatu ekutanga zvakanaka tikakomborerwa nedangwe redu Maliki. Pasina nguva ngani akazvara Takura. Ndainge ndava nevana vaviri nemudzimai wangu. Tete pane mukadzi uyu tete handina kuziva kuti ndatora ngozi ndikaiisa mumusha. Ndipo pakatangira maproblem angu mazhinji pakuva husband. Tete ndingangoti muchidimbu I'm single married. Mukadzi wangu hazivi chinonzi mukadzi wemunhu tete. Titori nemaid watakatsvakirwa namama kumusha anobatsira basa. Mudzimai wangu hazvizivi kuti murume anowachirwa, anobikirwa kana kuchengeta vana chaiko. Tete vana vangu uchivaona unogona kufunga kuti vane kwashoka, sekuti kana musikana aenda kuoff pamaholidays kana maweekends vana vanoswerera manoodles netinned fish or beans. Kana zvikakwidza vanotengerwa makota aEma Street asina kana utano huri usimbe wekungomira pachitofu kubikira vana. Tete zvandasiya mumba muri ndizvo zvandinomuwana muri. Mubhedha usina kuvaridzwa, ndiro dzazuro dzisina kusukwa, asanoswera paTV nepaTikTok nekugara pasofa. Tete mukasvika kumba kwangu munondinzwira tsitsi. Zviya zvekuti ndiri corporate man anosunga tai achigara maboard meetings ndinombokangamwa. Ndasvika kumba ndava kukurura tai, ndopfeka regalia yepamba kwava kutanga kuklina imba yemunhu aswera akati teshe kugara. Chake kuswa nails nemalashes nekuswera akagara achibhubhunya mari yebenzi. Vhiki rapera ndakanzi musikana webasa asadzoka. She is spreading rumors about me. Kwaniko tete hapana rumors apa. Ngoti munhu uya watingati anogona kupretenda pavanhu she is nice, asi behind closed tete I'm suffering. Kusafa chaiko.
hama dzangu hadzitenderwi kusvika pamba pangu. Kana vachinge vauya vanopiwa 3 days dzekunzi vagare kwakutodzinga zvichinzi they are in my space. Ndine macousins angu vana vekwabamunini, handiti mutsika dzedu vanenge vari madzikoma vanin'ina depending nekuti akatangwa kuzvarwa ndiani. Havadi kana kuonekwa vachitsika pamba, hanzi they are not your real brothers. Asi yet iye makazini ake vanogara varipo pamba pangu vachiita mapati avo. Kana kuri kumusha kuZimbabwe asati ambotsikako hatodi zvaMuXhosa tete, saka anozikanwa nehama dzacho sei nai tete. Asi iye asingadi kuona kwandinobva, hanzi kuZimbabwe kune nhamo yaanoona nhasi yeti kubva zvandakatanga kugara naye haana musi wakamborara nenzara. Vana vangu tete despite kwa maZimbabweans havasati vambotsika kuZimbabwe kuti vanoona dzimwe hama vazive dzenzara ravo. Vanongovazivira pamapicture chete kuti vana vangu vaende kuZimbabwe. Hadi kuti hama dzangu dziuye from Zimbabwe dziuye kuzoonera vana pamba, hadi zvakare. Tete ndatambudziwa nemunhu uyu. If I could turn back the hands of time I could. Ndiri kupika jere rangu ndega. Hama dzangu dzava kutoziva kuti hatidikanwi nemukadzi wanhingi, saka kumba kwangu havachatosviki. Zvinova zvinhu zvinondibata nekuti isu takakura ine close family unit yekunzi hama dzakakosha. Akada anobuda Friday manheru wozomona Monday makuseni kana Sunday zuva rovira, hanzi ndanga ndaenda out neshamwari dzangu just to distress. Ipapo vanenge vaenda kunomwa doro zvavo. Tete handisi munhu anonetsa ini. I just wanted to behave like a married woman. Recently ndakamutsvakira basa ndichifunga kuti maybe she's bored nekugara pamba. Sezvo vana vakura vakuenda kuchikoro, ndakatotaura neimwe shamwari yangu CFO weimwe kambani inogadzira macosmetics vakamupa office job. Tete mari yake handibvunzi kuti yashandei, it's her own money. Takakura chidzidziswa kuti murume ndiye anoritira mhuri, saka ndingangoti ipocket money yake tete. Pamusoro pesalary yake tete ndinomupa mari yekutenga magroceries mumba. Haatengi zvake pa 1000 rands semuenzaniso panogona kuya mascones nekeki atopedza zvake. Asi tete ndingakudzai kuti ndakatadza kucontributa kutombstone ragogo vangu raivako muna April yatabva manje munogona kufunga kuti ndikunyepa. Mudzimai wangu anomeka sure kuti kana pane program iri kumusha mari yose inopera kuti try achita reckless spending, iPhone after iPhone. Kana dziri sehembe anotori ne a whole walk-in closet dedicated to a clothes. Hatozivi dzese nekuwandisa. Reason why ndichiri kugara nemudzimai uyu ndeyekuti vana tete, vana vangu tete ndinovada zvakanyanya, saka mukadzi uyu ari kundigofa intentionally. Pachiziva kuti ndikada kuti handichakude anobva tora vana ende anoprotectwa nemutemo muno munyika. Ina handisati ndava mugare wemuno citizen, asi ndine right to work. Saka anotoita metsi dzake achiziva kuti ari kuda kushandisa vana as weapons dzekundirwisa nadzo. Tete ndotadza kuona vana vangu here, knowing he handizofa ndakavaona zveupenyu hwese tete. Ndipo pane fear yangu. Ndakazombotambura nemukadzi uyu. Kutaura chokwadi tiri maroommates kwete married couple. Bonde chairo mumba hamuna. I'm beyond frustrated ini. Ndaneta naye mukadzi uyu. Ndatova nedepression. Ndiri mugehena rangu ndega risina anoziva. Musuno ndakaita mental breakdown kubasa. Ndikaendeswa kunoona therapist tete. Ndatambudzwa ini. Handizoti paplatform pano kana pane vakarava mutemo kuti poitwa sei kunyanya nyaya dzevana, sekuti ndiri kuzviona kuti zvikaramba zvakadai ndichabata chirwere chemoyo. Ini hangu I want out. Imba nemota nezvese zviri mumba ngaatora zvina basa tete. Chandinongoda is peace of mind nevana vangu tete chete. Pechigananda chandigere nacho tete kange mbeu kurima kwandigona ini tete. Mudzimai uyu ndaimuda mhana, asi zvaive zvino moyo wangu wakaita kusviba kuti ndo nekuda kwezviito zvake. Takambotaura nana tete vake asi vanenge vatomukoniwawo. Tete ndiri kutochema as I write this. Ndakafurirwa ini handichazivi zvekuita. Kuda ndikafa achasara achigarika. Varume we chakafugidza dzimba matenga. Regai zvichinzi roora nai vematongo. Ndakazozviona kuti vakuru vanenge vainge vaonera chigemu chacho. Ndibatsirewo mbudzi kuzvarira pavanhu, hanzi nditandirwe imbwa.
tine vakomana vakawanda vekuZimbabwe vari mumasituation akadai but just that havatauri. A lot of men pane imwe shamwari yangu yagara ichiva kuti zvinoitika ndezvekuti vasikana ava pamunosangana navo kana anotiti I love you achikumbundira ukati atitsvoda neanotsvoda ukati ngatite atite ukati jamba kuenda uko ukati kava ukadai ukati sumudze gumbo kadai haana chaanoramba. Zvino vakomana vekuZimbabwe zvintu zvamunoda vasikana vanzi vanenge vakaumbika chiumiro kudai njanji asi mumwoyo hapana zviripo. Number 1. Number 2, havazivi kukosha kumarelationships. Ndinoziva imwe hama yangu inini personally akasumuka akaenda kumukwasha akati chinongedza mukwasha because havazivi kuti relationship yemunhu uyu to uyu what does it mean. Havakoshesi marelationships ndo zviripo. Kana kwangoiroora naiva matongo ngatiroora naiva matongo. Nandichifunga zvangu ndichitaura nezuro ndaitaura ndichiti guys mabhuku akanyogwa nechishona yakanyogwa nechizezuru, so I'm struggling to read because I come from Midlands anditi so my shona is shona in Ndebele but it's not deep zezuru. Rather get married to someone who comes from Zimbabwe. Chiro achira chikalanga chiro achira chivenda asa munhu wekuZimbabwe in as much as ndisingagoni kuverenga chizezuru but we understand each other panyaya marelationships kuti mwana wabamunini vangu ndi cousin and it is my cousin so it's my sister. Saka ndikati mainini vari kuuya modoti alright ndi maini whether maini yokwabamukuru manje vaya avadi kudonzi bodo hasi ama yako wakati kwai mwana wabamunini wangu ashaya sister yangu ashaya kwai haisi sister yako cousin yako wediweka. Varume vazhinji vari kuona channel ino ndozoti nhasi ndabaya kuti especially team rekujoni rakaroora team South Africa not John is such because John is Joburg team Zimbabwe rakaroora maSouth African zviri kufamba seko muZimbabwe mtiudzei masasko ari kukuonesa moto apa zvinenge zviri zviheavy. Ndine mwama yangu yakatotaura kuti usati kubata zamuri MuXhosa iwe zvinenge zviri zviheavy zvisimbi but zvisimbi izvozvo zvinokuonesai moto tokuziva kuti muri madhere chero kuda kuti muti pamusoro ita achikumbira kutumira mama grosari kuzvaita sei hadi mozvifambisawo sezvinomukuma kuti nditochigarira vana vazhinji vanhu vandinoziva vanogarira vana muZimbabwe because vakaroora zvigananga isusu hatikunzwiri itsitsi kwaita chake ndihombarume makachuza complexion mukachuza zvesimbi mukachuza zvibhebhe. I'm not going to say vose ndo zvavari but most of them they don't understand our culture. If they were willing to learn kuti guys munombozvifambisa sei kuZimbabwe mainini ndisisi vako mwana wabamunini uyu ndibhudhi vako dzidza culture yevanhu hapana chinhu chakaoma sekusvika uchidisrespect anditi let's learn to respect. Kana watoti iwe uruda kuroorwa nemunhu kuZimbabwe if you're in Rome do as the Romans do. Waroorwa nemurume kuZimbabwe ati unotonga guys alright bongosiyawo ma-advice indiregai ndimanyisa nyaya yangu yegoat milk. We managed to repackage this goat milk guys. Goat milk utori mukaka wembudzi mukaka mushonga uyu but ndoda kuudza chinhu one unoshanda zvinoshamisa. Mwana wangu anga ane chisasa ndobva ndangotora goat milk yanobva ndaizora ndichida kuona 2 days later chisasa changa chakapera. Uyu mushonga saka kana muchitenga muri kuziva kuti muri kutenga mushonga ndakaripackage kubva ku400 saka mochitenga 200 chigaba ichi kana kuri kuti une mapundu andidi kunyeperai ndoziva kuti guys munogona kuti kagaba akasikadoko because ndotenga Korean skin care kutenga tona chichi unoshandisa ka 1000. 6 months later your skin is still horrible. I am saying, I will say this again, ukatenga chinhu ichi vhiki rikapera washandisa goat milk skin yako. Ndinoreurura kupedza vanhu kudzinza randakaroorera tete. Ini ndiri murume ane makore 36 ndakaita mari ndiri mwana mudiki asi mari haina kuchena zvamuchose tete imari yeropa. Vekumhuri kwandinozvarwa tete vakakurumidza kuona zvandaiita kuti ndiri kuita mari neropa vakatiza kuchechi vakanonamata. Saka avo havabatiki, they always have a hedge of fire protecting them. So yaitova hands off kwavari. Ndainge ndisingachavakwanisi. Ndakambotanga njihaya vanotengesa mbiri usiku ndikaona kuti zvandaita zvainge zvisiri sustainable nokuti mishonga yacho yaitoda kuti uite dedicate
munhu kana kuti vanhu vausingasivi. Plus zvandainge ndakarumba nazvo zvainge zvava kuthrowa matantrums zvekuti nhasi kwauya Pretty, mangwana Linet, kuswera mangwana Cynthia zvainge zvisingadi. Ndakapiwa ultimatum yekuti ndaifanira kuita put my house in order, otherwise there will be hell to pay. Dai zvindova izvi zvaiziva zvandaigowa through zvisingambotauri zvisina basa, saka ndaifanira kuita plan. Ndoita plan very fast. Ndaiziva kuti tukomana twacho tukatsamwa ndaizopinda shinyazi chaiyo anenge ari ma1 netukomana twacho ko tukada kumbondipa mambama ekuti unotosara wakadhinda mamaki ekuratidza kuti pane zvaitika. Asi nekukura kwangu ndaizvozviudza ane kuti ndapiwa choupenzi. My family had turned their backs on me, so I had to make a plan first. Ndakatotsvaka imwe family kuitira kuoffloada burden yezvikwambo family. Asi new family iyi ndainge ndisingazoti come let's romba together. Vaizoromba through marriage, through association. Ndakasangana naBeverly ndaenda kumarounds angu ebusiness tete, ndichimuona ndakabva ndatanga kuona potential misses. Takafambidzana kwemwedzi mitatu ndikabva ndaita decision yekuti ndinoroora. Takaenda kwavatete vake ndikanovazivisa, vakada kumboramba kuti it's too soon. Ndakada kumbovatsamwira sekuti vaisa maplan angu mudondo, asi ndakazova softer kuti ndainge ndada Bev wangu uye ndainge ndakamira pachokwadi. Tete kukuudza ichokwadi Bev ndaimuda, asi pane zvandaidawo kuzobenefita kubva kwaari nekufamily yaibva. Tete ndakanobvisira Beverly roora, pakasara pasina kana chikwereti. Ko ndaiva mbingazve. Vabereki vake vaifunga kuti vari kundigona vachizamudzira nepakuru, asi hazvina kundirwadza nekuti ndaiziva kana ndakuya kumarecoveries ndaizotora double. Aiwa, pakapfekwa majavha kuroorwa kwaBev kukaluka mumastreets kana pasocial media handichatauri zvangu. Ko handiti Bev ainge aenda nembinga here? Chisina kuzikana nevabereki vaBev ndechekuda kutsvaka source of money yangu. Ndakanovaudza kuti ndaiva importer and exporter, so ndiyo yaiva source of income. Tete ndakanoromba kuLesotho kune imwe n'anga yaigona zvekutsenga mabhodhoro chaiko. Ndakanotora tuma small boys twaishanda zvekuti be waiti chero kati tuma kupi twaimhanya tonoita exactly zvaunenge wataura. Asi Tete tukomana utu twakatanga kundirwadza seronda riri mumhino. Sexual appetite yaiva netunhu utu ndainge ndisina zera nato. Twakatanga kuita mademands ekuda ropa, saka ndaifanirwa kuita think on my feet kuti tusandipandukira. Zvekudzokera kuita murombo futi, hai nyege never, handidzokeri kwandakabva. Since hama dzangu dzainge dzakurumidza kungwarisa nekuda kunamata, ndakadhisaida kunotsvaka vekunze. Ndipo pandakaroora Beverly ndaiziva kuti zvaimbosolva maproblems angu mbichana. Beverly akauya kuzoperekwa zvakanaka Tete. Anatezvara vakazokumbira kuti ndigare nemuramu mainini. Handi Tete munongoziva kuti kana ukaita zvimari mufamily wakaroora unobva watopiwa zviramu zvekugara nazvo. Panga pasina problem Tete, nekuti ndaiziva kuti ndaizoita kill 2 birds with 1. Ndakatanga kugara naBev semudzimai wangu, asi Tete kutaura chokwadi ndechekuti chero ndaigara naBev aitwa pabarika nezvikwambo zvangu. Bev aigara kuti pane zvinhu zvaanonzwa zvichifamba mumba. Ini ndaiziva kuti haasi kunyepa zvake, asi ndakamufonyera brand kupedzira kufunga kuti something was wrong with her somewhere Tete. Izvo kana she was not wrong zvake, asi kuti hapana pandichabvuma kuna madialing wife kuti haufi wakabata mwana paruoko. Chibereko chake chakaparara kare nekushandiswa nezvikwambo. Muramu ndaimuspoila haikona mbichana. Pakangosvika makore anobvumira kuti atyaire, ndakabva ndamutoresa license. Pavakapasa mainini ndakabva ndavatengera mota yekupota vachishandisa from point A to point B. Tete mainliza vakangoita accident vakafira passport. Nyaya yofamba hanzi yaiva over excitement yemwana yekutadza kuzvikontrola, ndosaka zvinhu zvanga zvasvika pamanyama mire nerongo kudai. Asi kufa kwamainiliza
wakandipa mari yakapetwa kaviri, ndainge ndainvesta mugood deal. Return yacho yaiva times 10 tete. Parufu rwamainini aiwa ndakamira semweyo tsvina tete, ndikapa mainini a befitting send off chayo. Zvikwambo zvangu zvikawana ropa. Ndoziva kuti for the next couple of months richambowana zororo, ropa razvaikrevha razvowana, plus mudzimai aripo padhuze, problem solved. Ende vakapusa kufamily kwana Bev vachapera vese, asi vasingazivi chiri kuvapedza. Izvozvi ndiri kunzwa nezvekupiwa chigara mapfiwa, sokuti mbereko pamberi pangu naBev yaramba kutamba. Havangaregi imbinga ichinorora kune imwe mhurika, ivo varamu varipo. Bev hana kana neidea yekuti chii chiri kuitika muupenyu hwake. Ndakatomutengera mota nyowani izvezvi, ndikachinja imba from a standalone to a double story. Ndakatomboita over here conversation pafoni natete vake vachiti zvida ndipiwe chigara mapfiwa nokuti ainge atadza kundizvarira mwana. Ini tete zvemwana handitorina basa nazvo zvakanyanya, asi kuti kana ndichapiwa someone anoita mukadzi kuzvikwambo zvangu handina kana problem nazvo. Kuri kuti muramu andiri kuda azobata nhumbu, tukomana tunongoshotora nhumbu yacho oita miscarriage, and I will be a supportive husband. Kutobhadhira maholiday kuti ambonogriva unborn baby. Pane vamwe vangagona kundituka vachindine utsinya, kwete utsinye handingati ndinawo pese, asi ndiri kuitawo zvinoita kuti upenyu hwangu huve as comfortable as possible ndichiri pano pasi. Dai ndisingashandisi vana vevamwe, ini ndichitoshandisawo nehama yangu somehow, ndichitotambudzikawo. Such is life tete nemidare. Chinhu chinonzi life ichi is a jungle. Eat or be eaten. As for now, I gotten away with murder. Bev is well taken care of. Vabereki vake ndigogo nasekuru vechirungu havana chavanoshaya. Ndivo ndakatotanga kuputira nekukudibira kuitira kuti vasamboite suspect anything tete. Vana tsanos ndakavavhurira mabusiness ari kutorana tete. Hapana angafungira kuti mukwasha good is up to no good. Ende zvengozi, do not even think about it. Ndinoziva zvandinoita zvinoita kuti ndisapfukirwa. Plus ndakavapa mari yanga yakadedicatwa kuzvinhu zvangu, saka ava vatori brain dead. Pavachazopepuka it will be too late tete. For now, alright, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera inyaya yakatumirwa na you remember story yekuzaka yatakatummirwa yamaishai, saka vadzoka zvakare nepart 2 yamaishai. Zviya zvekunzi muroiroira kure vepedo vagokureverera, aiwa zvaisashanda kuna maishai. Kana ukangova denha unenge wazviparira, unenge wagofa mago chaiwo vehama, pakazoita mwana wevamwe mai ainzi Tafadzwa akaenda pamba pamaishai magwavha avo kwakusiyaitira tsvina ipapo. Ende vamwe vana vane zvivindi shuwa. Zvainge zvakafanira nekupinda mukanwa memapere. Maishai pavakadzoka havana zvavakataura, vakangotora tsvina iya, hatina kuzoziva zvavakaita nayo, asi hanti kunonzi chisi hacheri musi wacharimwa here. Kwapera mazuva Tafadzwa dumbu rake rakatanga kuzvimba kunge munhu akazvitakura. Vanhu vakatya, plus kubva musi wakadya magwavha maishai haana kuzomboita tsvina futi. Mai vaTafadzwa vakamboedza nepavaigona napo, asi zvakakona n'anga apo murapwa achida. Kwese kwavaida zvaingonzi izvi hatizvigoni. Vakapedza n'anga dzese, asi chakabuda hapana. Vakateerera part 1 munoziva kuti maishai vaiva chatopota chaicho. Once waita target yavo, chasara kuenda kusingadzokwe. Zvino dumbu raTafadzwa rainge richikura kunge mudzimai akazvitakura, mapatya plus kusviba kuti ndo kufamba chaiko kwainge konetsa. Chokwadi vakafa hapana chavakaona. Mai Tafadzwa vakangozvininipisa kwakuenda kuna maishai kunochema vachikumbira regerero, asi anzi namaishai, asi munondishurira kundipuma uroi. Ibvai pano ndisati ndaenda kwaSabhuku. Chokwadi wehama, there is nothing on this earth a mother won't do to save a child from dying. Asi maishai was a different story. Mwana akafa rufu rwairwadza iye, zvainzisa tsitsi izvi. Takazonzwa maishai voti ukatsvaga makudo mugomo unomawana vapedza basa zvavo. Ichi chaive chidzidziso kuvanhu vese. Tete mumwe musi ndakaona shura chairo neyangu aya 2. Taisingonzwa zvinzi mombe dzamaishai zvidhoma hadzisi mombe, asi taingoti makuhwa. Asi ndakazoona kuti chokwadi musi vaitandadza kamuru kavo
voti yowekani maindofa. Ini vakabata muchiona ndakaoma mate mumukana. Kufa kwaita kamhuru kaya ivo vaita kunge vari kurwadzwa panyama. Kupfura kamhuru kaya kakufa ndakaona vachidondera pasi vachiti yowekani musana wangu watyoka. Ndakashamisika kuti kufa kwekamhuru nemusana wavo zvinoenderana papi. Ndokuzobatanidza 1 na 1 ndokuona kuti vanhu vaitaura chokwadi. Saka rakaoma haro. Ndakatya mombe idzi dzaive zvidhoma zvavo chokwadi. Mombe dzaiswera mudanga dzongobuda kwenguva shoma plus dzaifudzwa nguva yekurima dzaisapinda muminda yevanhu. Izvi zvaityisa vanhu kuti mombe rudzi dzakadaro plus maishai vaitaura nadzo. Hanzi naivo mombe dzangu nevanhu zvakafanana. Mumwe musi taenda kumvura usiku kuma11 dhuma namaishai. Tikati manheru maishai zvikanzi mangwanani. Kwete manheru. Takatya hanzi mangwanani. Zvakaoma. Takangonyarira TZ kuti vaitopatrola kutsvaka nyama havo. Chinhu chakazoita chisionekwe chaicho chishamiso ndechekuti kunodoka mumwe musi vana vakatanga kumhanyisa chinhu chainge chakaita kunge bere. Hanzi nevana kadhongwana tete raiva bere. Bere chairo masikati machena. Vanhu vakuru ndivo vakazoti imi vana tambirai kure. Akazi kadhongwanaka ibere iro. Pakutanga taiti bere remusango asi kwete raive remunhu nekuti bere rakazotanga kutemwa nevanhu nematombo. Hanzi rozodya mbudzi asi kuti bere richizi remusango kwete iro tande kumba kwevaridzi kwamaishai straight kupinda mumba mavo. Vehama chitaurwa unyima mbare dzekumusana. Izvi zvaida kuzvionera pamhino sefodya. Hakuna kana umwe akazotevera bere iri kwamaishai nekuti munhu wese aiziva kuti kwaisazoedza ari mupenyu kana akatokonya zvinhu zvamaishai vainge vaita example yatafadzwa. So munhu nemunhu akaenda mumba kwake achigunun'una asi chokuita hapana. Kuna maishai kwaisatambirwa. Vekwenyu vaizorara vashoterwa vanhu vokuchema. Tete maishai vaive nelasboni yavo kakomana kaita kunge gudo kunge munhu. Hamene zvainge angori muviri wese muviri wese wainge une mvere kunge gudo. Maishai vaita mashepeti chaiwo. Chiichocho chavainge vazvara tete. Mwana wavo ainzi Motsi tete. Motsi akambosveta ropa remuzukuru wambuya vaJoe vasati vatiza paya from part 1. Dai vanhu vasina kuzononora muzukuru wavo akasveta ropa rese zvinonzi Motsi hasi munhu asi chikwambo chamaishai. Nhasi ndombogumira pano. Vanoziva Zaka you can relate, especially vanoziva maishai. I'm sure mumbavha achiva mabva maziva kuti ndiani. Tete part 3 loading. Kufa kwakazoita maishai. Vehama gona anagona wakewo. Vakuru vakataura vazviona. Aiwa muve nezuva rakanaka. Tinokutendai nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Mwari vakuitingokuitirai zvakanaka. Nditi bye bye.